Yotambudza nesimudza wa YouTube channel kudenga uno. Vabereki vacho ndimai nababa. Pakanaka. Alhamdulillah sekuru. Da vazukuru venyuka kana pamakomenti vakungonyora alhamdulillah. Andisika ari sei mabasa sekuru. Alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala mwari vane rudo. Mabasa kuno kuti right. Ishuwa nokuti takauya kuno kwamutanga dura. Zvinenge zvinongokuteera. Kana vake chipatala pasango chinongo varwere vakangonzwa kuti chipatala chedu chapasango pakati vanongobvunzwa kuti station yacho inonzi chii. Saka isu tangoti station ndi Mtangadura. Saka paMtangadura ipapo kubva pana 4th ipapa apa vemshika-shika vese vakutobvunzwa kuti basi stop ino yakuzara vanhu mukuenda kubvunza kuti paMtangadura ko pane chii. Ini handina kutaura nemakomana eshika-shika asi akomana pashika-shika akutoziva pachapola paMtangadura. Wallahi andisika asa vanhu vabva vatobvunza zvoti zvakanaka muruka paMtangadura ndofamba sei ubva watoziva vakangofamba ubvaona karoti kakanzi Rosinate panamba 7 ndo pane muchawa ndo pandipapo chaiko paRosinate road ya pajuraura yematombo ndipo chapanyapa kungokona nepapo kungoti bendi kulefutu basi wasvika pagate number 7 pa 7 ipapo uenda kumain house ndo kuna achapo la kumain house ndakabva kucall house kuinora manje ndi kumain house. Tinotenda zikuru. Tirikuona muzukuru apinda akatobatwa nevabereka. Mamboti mwinyi nawo hanzi zvakamira sei pamukomana? Isusu manje kuti tiuti mwinyi atingataure tiata mwinyi. Vazukuru vakangofona sekuru taita dambudziko remwana. So isusu kuti titi mwinyi hapana kana nguva yacho. Nokuti panapa kuseni tine vazukuru vamwe akauya nezuva. Vangosvika tamuka na 7:30 tiri mudare. Saka vese avazouya ava ndisi kutovaziva. Alhamdulillah. Ndikutongorikana ndingoona mafesi achipinda kudoor. Saka nekuno kwacho kuti tiwane mukana wacho atina. Izvozvo tine muzukuru akabva kwa akati sekuru ndiri kufara nebasa rakawanika. Ndikuda kuti ndimboti zuva ramangwana raSondo yamunoti sadaka yeye inodyiwa nevanhu vese. Ndinoda kuti ndingoita sadaka ndiyo mabhodhoro eCoca-Cola yamukuona handisirini. Saka kurwara fanike ikoko munhu akapona anobva sekuru ndodaita inonzi sadaka yemachawa. Ati sadaka yemachawa but kuita ikoko kune kukupa iwo makomborero. Saka chinodiwa kurumbidza vadzimu naMwari. Saka amai nababa wauya nemwana inini handisi kutoziva asi ndiri kungoona chirwere kuti chiripo shuwa chiri pawa. Handitika regai isusu vemakuhwa tibvunze zvedu. Makadiba vana mai? Mwana ndewenyu? Ninguva yakareba achirwara? Taurisai baba makasumudza musoro asi machawa anotyisa kutarisire kumesi. Aiwa zvino kana masvika mudare makaramba makaremerwa ivai nefaith. Inzwai ivai nefaith yekuti tinopona. Ivai nefaith yekuti alright muri kutaura here kuti kubva mumapinda muno mudare kana kuti alright muchingotsika pano pamba pasekuru achapona hamuna kunzwa here kamwe kanhu kachibva pamuri so asi zvaitika patapinda zvedu hana dzedu dzamboratidza kuita kakutsikana handiri muri kuzvona mukomana hatiratidza kakupfakana ndo panotangira kupora ipapo. Saka ndosandoti itai kakusununguka so tinyatsotaura sekuru vachinyatsonzwawo kuti dambudziko remukomana rakaita se rakabva nekupi. Handiti ane makore mangani? 17. Mati ane gore achirwara akatanga achangopedza kunyora form 4 gore rakapera. Kupi uko? Akanyorera paRusape. Saka achingopedza ini ndakaendawo andangosvikawo panze nagogo wake mwana arungokomplena musoro. Ndangoti musoro wacho urumboita sei? Zvikanzi naye mama unorwadza apa. Saka ndakangozvitoro sezvino izi. Ndangoti uchapora mandatongotenga matablets mandamupa achibva hano.
Papa wacho ndopa wakatera kwa Rusape. Ini isusu tatitori kumagadheni. Ndobva watofona zvikanzi muri ikoko asi mwana arudii arurwara wani. Wakatosvika karara pamumvuri isi takatosiya akagara. Ndopa zvakanyanyisa ipapo. Ndopa takadzoka ndikanangoti tatadii kumbodii kuenda naye kuchipatara. Takaenda kuchipatara kwaRusape General Hospital. Abvaita 2 weeks arimo achibva abuda patatanga kutomboendawo kumaprofita kwatakaenda hapana chenji yandiri kuona handidi kunyebera isiku izvo seni zvangu ndatogumirwa kumaprofita tsananguro dziri kuti chii matsananguriro ava vari kuita acho takazotopedzisira takutoita kunge tichatorumana nzeve isu baba namai kozi nyaya dzangosangana zvimbonzi zvokubva kumusha kwemukadzi zvimbosanganisirawo kumusha wokwangu asi ini ndakazove ndito nebhelief yekutoti zvikutobva kumusha kwemukadzi nekuti verudzi rwokwangu inini handifunga kuti zvingaite chimiro fanika sei ichochocho sei muri kuprotecta verudzi rwenyu tisatambozviona hamusatambozviona tisatambozviona zvinhu zvakadai ko zvinongotanga alright tomboti chiri kuitika ndechekuti mwana uyu aigara kumba kwedu. Okay. Saka zvanguva zvanzi chii ndezvekupi ndezvekumusha kwamai vake nokuti anga ari pana sekuru wake. Asi mukwenyu kune vanorwara nemusoro zvekusvika pakurara kudai pamwe tsano vari kuona chaizvo kwese kwese sekuru kune zvakwavo. Inini mai yacho nombotiwo musoro unombondirwadza asi hauzondirwadzi kusvika pakudai. Saka pamwe ndopauri kufungirawo kuti ndezvekupi asi baba wangu kuzofungirwa ndezvekwenyu seku izvo zvichiti zvakambonongwa kwababa zvombonongwa kwamai munongozviziva kuti pakutsanangudza kwemaprofita kana vakutsanangura hauzogoni kuzviramba because unenge kuti zvataurwa nemunhu wamwari ndezvipi ndizvozvo kutivo vaitsanangurawo vachiti mwana uyu tikuona hana kukurira murudzi rwake asi asina kukurira murudzi rwake dambudziko raakuitika nderekuti kumusha kwaakakurira vanenge vane tumuripo twavaakuda ikoko saka vari kuti imimi makafamba muchadii muchazviwana. Alright. Musati mafamba tumuripo turi kudiwa kwenyu kwana atizana ndetweitsana mungonoripa kamwana apo inini kuri kuroora ndakaroora mwana ndokurerwa kwaambuya mwana ndokuzongorerwawo zvake ikoko saka panozodiwa chii handisi kuzoziva kuti pamwe akuda zviya zvinonge zvichiredzwa here atati zvinyatsofamba sei asi ungoti mwana takanga tangomuendesawo nenyaya yekuti isusu takamboraramira kuSouth Africa saka tichiona kuti tigone kunge tichirarama tine vana ikokazvo nge zvichikonera but imimiwo musati tisatadzokera kuna sekuru munofanira kumbotonzwa kutoto kune zvirikudiwa pamwe ndimi kutoroyawo mwana nekuti hamusati maendesa mombe yechiredzo kwete kumhanyira kune mukadzi kuti hanzi mukadzi ndezvekumusha kwavo ndezvekumusha kwenyu tsana handiti kungotorawo zvedu nyaya yachi tichidzokera kuna sekuru vazukuru venyu vane mwana tambura nemusoro kusekutaura kwekuita alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala mwari vakanaka ndinotenda. Inyaya dzekuti munhu kana asina maziso inyaya dzekuti vakungokandirana urwere hungutoziva kuti uku zviriko uku zviriko kuchikoro futi zviriko. Alright. Handiti pandisisaka nekuti isusu tiri munomu ini rasara ndichinzi achapora inini handitarise kuti ende handina side yandotarisa asi ndiri kuti zvihombe mwana uyu kuchikoro
Nekuti dare rangu rinenge richindiudza kuti chikoro chemwana uyu kune vanhu vakuita chivanhu chavo. Handiti? Haiziro Satanism. Ndio zvandikuona. Saka isusu pano ava ndikuti amai nababa ngavagarisana. Kwa amai hakuna problem. Tuliko tudikidiki. Kwa baba tuliko tudikidiki. Asi chiriko kuzvikoro. Tiri kuti kana vadzidzisi vakuita vabereki fambai musvage chinhu zvakanaka ende musarwisana. Nokuti tikatasa musoro ulipo ndokuti uri kutora njere dzemwana. So vadai vanonoka mwana eitanga kuita mental disturbance kupenga. Kana kutosvetewa ropa. Handiti? Nokuti ndikatarisa nehospital yakutarisa ndotarisa tobva tabva hospital toenda 1 2 3 yekuzasiyo hakuna chakanaka. Handiti? Saka paita dzimu riri kufamba apa harisi dzimu remumhuri. Hungu kutaura kwavo asi kunongo kuri kubudikira nhau yenzvimbo yemuzvikoro. Saka ichocho chinhu ichocho ndiri kutarisa pagirazi rangu ndiri kuti vabereki vanorwisirana chii, munorambererana chii, munonongedzerana chii, asi zviri muzvikoro. Asi ivo havana kuzvinzwa here nokuti uyu mwana kugona aigona muchikoro. Hanzi hamunambozvinzwa here zveSatanism kuchikoro chaidzidza mwana? Takambozvinzwa. Saka taingoti zvakadarika. Maiti zvakadarika? Taitoti zveSatanism zvakadarika. Nekuti zvakamboitika zvikatombobata mumwe mwana musikana. Apedza zvokupihwa keke pabirthday rake kuchikorepo. Saka isi takangoti chikamu chakatodiwa chakatopfuura. Hakusisina zvakadaro tisingazive kuti zvakupindawo nepamwe. Iri nawo chikoro mukomana wacho chikoro zvakanga chiedza nepaanokwanisa. Zvekutoti kana pachikoro paanotozikanwa kutonzi mwana wekwasitoriwo arikona chikoro zvisingaiti. Zvitoti isusu zvaanitobvotitambudza futi toti zvinomanje munzvimbo matikuraramira macho imomo kwaari twachitoko kune vanhu vanoshereketa. Saka toroone kuti pamunengo hauzoziva anokuitira kudini kuti last time akatomupodza aisirwa poison muchikafu chenu. Saka zvinhu zvokuti tinchimbosanganawo nazvo chinoti mheni Mwari ndo anotichengetera. Asi manzwa here shoko radziuru? Marinzwa here kuti hanzi musatukana? Tarinzwa but zvimwe zvacho nekuri kubva dambudziko makunzwa. Alright, timira ipapo. Sekuru alhamdulillah vati vazvinzwa vazokuri. Saka ivo nekuda kwechirwere chemwana tichati vazotaura zvese zvokunongedzana. Hatizvara kana vakuchengetera mwana wako 6 months imi mukagara kuSouth Africa mwana wenyu amubvunze kuti kuchikora kutapula chii moti tiri kushava kuSouth Africa ikoko chamunounza hapana. Saka mozoti vanoda nyango wakaroora kororo ndio kuchengeta mwana. Alhamdulillah. Saka mkuwasha ngazive mhosva dzake dzisarapise munhu. Mkuwasha ni mhosva dzake natezvara. Nekudaro alhamdulillah tongoti hosha yemwana inopora pana achapona. Asi hosha yakurisisa chaiyo yatora njere dzemwana kusvika panova. Handiti ndo dambudziko repachikoro. 1 veukama vazuya uye ende alhamdulillah tongoti gore mwana achengetwa. Vamwe Satanist aisvike paasvika. Handiti 6 months 3 months munhu iye anenge atoenda pasi chandiri kuziva. Saka munoona kuti totobvunza kana nhasi tikata kuti pachikora pane Satanism nyaya yake inongovharika. Pari kushaika anomiririra kuti titaure kuti Satanism. Saka susu achapola kana tasvika zvizvezvo zvakadai ati mzenge tongotaura kuti Satanist. Saka inopera sei manje kuchikoro? Noti chichivanhu kachi. Satanist asi kula kuti ichechi ka? Chivanhu chakaipa cheuroyi. Safana kuti mafilimu kudala vanhu vaiona mafilimu yayo vanhu achitafanga kumuka zvimagesi show but iyo Satanist iyo vanhu angasingaizivi itorimo munyika. Handiti vanhu vari kudhonzera ropa asi kuti utaura kuti uyu ndiye ari kupa usatanist munhu iyeyo nyaya yake inovharika kana kukoti kana kupi inokufira imi mesi.
Saka isusu manje aitifire nokuti mishonga tinawo. Totoziva kuti kana chauya chichontobuda chete. Saka fange ipapa kubva gorerea. Apa vachauyi pese pese. Vakutoziva kuti achapo nokuti paipa tanga tine svimbo diki, apa tine svimbo hombeka. Vakutoziva kuti svimbo hombe iye inogona kutaganura. Wallahi kana pamba pemunhu inotaganura. Saka mwana uyu zvinotoda kuti afembeswe mushonga. Ndo chini chiripo. Rafembeswa mushonga, mhepo iyo ichasumuka yodzokera kune muridzi. Ende vanhu vanoita izvi avanogamuchira mhepo yavo. Vachigamuchira nhasi ikangotadza kushanda pane mwana uyu ikadzokera kune iyeyo vari kutotumidza kune mumwe chopo chopo. Nokuti pesa apa handiti mukuona kundone mumwe nokuti mukatasa kune vamwe vana pachikoro anogona kupasa. Zokuti imimi vana venyu munoona kuti iye nekugona kwake asi tikandienda kumarizaso anogona kufoira. Alhamdulillah. Saka ichocho ndechini chiombe. Saka baba vanofanira kubvisa kuSouth Africa vakashanda ngavachengete vabereki. Ataura zvakanaka kuti ndiri kuti ndekomudzimai. Ko kana uri komudzimai hapana musha usina nyoka kana gonzo. Saka musha isina gonzo. Saka gonzo iroro ndo ratiri kurapa. Even muzvikoro magonzo arimo. Even mung'anga magonzo arimo. Noti isusu ng'anga chacha tiri kuita mabasa akaipa. Pamusoro pafana mabasa afanike so. Saka alhamdulillah tiri kuti mwana anopora. Ndio chini chiombe manje. Panopera 2 weeks anenge aright. Unodzoka futi tokudaidza kuti yamuone mwana uyu ari kufamba. Swadakallah. Munoti chine mashoko asekuru? Tinogamuchira. Sekureva kwavari asitanzwa mukufamba kunyika tinotenda kunotonza toita zvakanaka tobva pai patinobva takangotembedzana naye mwana pamwe pacho totosvika naye kumba mwana otoita wese zvekutoti handiti. Alright. Imimi sekuru achapola makawanzwa kupi kuti makaona kupi? Zvinoita mukurarama unonzwawo maunenge uchirarama unawo hama neshamwari takuti daumboedzawo handiti sekuru vakadai muna dambudziko rakeipera handiti. Aiwa tinotenda nekutaura kwamaita kuti vamwe vakati chimbonoedzawo dambudziko rako rinogona kupera. Uye zvakare mukati kumwe kwamaienda muchifamba mwana anogona kunoita chiwese. Handiti ngatimboedzai sekuru achapora. Tozodzoka panapa tichitaura nyaya. Kana maedza zvaramba dzokai panapa. Kana maedza zvabuda dzokai panapa. Totangira ipapo. Handiti tinotenda. Ivo vanhasi kuti tiuye chaiko tatobatana musimba pabhasikoro chaiko vamoniperekedza zvanzi pirai muende ngati ndoenda kupi nemwana akadai. Mangapibva kupiwo? Mati? Mabva kupi? Apa tabva kumarondera. Vanzi pirai muende ngati ndokwira ndichienda kupi nemwana akadai ndomubereka chirudzii ndopawazomungoti oraiti handei kwacho. Saka ndototenda kuti sekuru wapatsanura ndokumboti kupora kwemwana kuchagadzirisawo zvakanaka imba yangu. Ende kwaona kuti mese zvinezvi munomboisa pfungwa pamwe chete. Chokwadi. Timboona kuti mwana anobuda zvakaita sei vane kupatsanura kwavaita. Chokwadi. Asi tinoimba kupatsanura zvandanzwisisa zvenzayo imari zvayo inowanika kuri kuti waiwana mwari aponawo. Sekuti ngavatengere mombe. Tikunyora pasi. Mari munotenga chii taurisai? Chinzi mari inowanika ndivatengera mombe. Mwatengera mombe? Toti asadaka panapo kuzi hatizo tiende kupurazi kwaukoteshe. Tinotodyira pano. Tanyora pasi kune zvokuti mati mombe yangu ndakatenga nemuzukuru wangu kumarondera ndaendesa kufamu concession. Tinotodyira pano mombe. Tanyora pasi. Mwana achapfuura. Mombe tichadya pano. Manzwa muroora wasekuru. Mutorei. Mutakurei. Tinoda kudya mombe pano. Manzwa muroora. Isai pfungwa pamwe chete mwana anopona. Ngoma